My violence mkwazi wewe. Bageto baita violence mama. Hari kupisa Stilleto. Bageto baita violence mama. Hari kupisa Stilleto. My violence. My violence. Mama. Bonasi mama. Hello mama. Hello Stilleto. Ndaona dedi mama. Vari pakanzinkezi restaurant. Vane musikana wa. Are you sure? Mama. What? Vane musikana wainaye dedi. Ane chiuno chakasimbira muchiuno seonyeni. So he's cheating on me. Oh my god. What? Akanaka kudarika imi mama. Oh my god. What? Saka Stilleto, uri kupi? pakazingezi restaurant. Ku Granite side ere. Aiwa, kwete ku Granite. Ku Granite vakabva. Vava pano. Pana 36 Lawson. Mumilton. Mama, I'm your ears, your eyes and your nose on the ground, mama. Women supporting women. Manje mama, ndikamira ndiri panapa manje ndisingadyi. I'm a suspect. Yes, okay, just keep an eye on them. And it. All right, mama. Ndakupinja. Hari kupisa Stilleto. My violence. My violence. Never una pa mus. My violence. My violence. Mambona vanhu vapfurana apa. Vaenda kuseri. Chamuka, sorry, pfungwa dzangu dziri kufunga zvimwe. Handi kuzviona kuti muri kumhanya. Oh. Saka ndoba restaurant yacho. Aiwa restaurant kuseri kunonzi Liquor City. Munoti muchidya sadza kuseri muchiorder doro renyu kuno. Iwe kani. Vakachipa panapa panonzi Liquor City. Wow. Aiwa izvi ngezvevarungu zveizvi vane mari dzacho. Kana rakachipisa. Rakachipa zvi. Kana isu vane madhudhu to afford. It's okay. I'm coming. I am surely coming. Thank you. I'm coming. My violence. So you must decide what you achieve. I'll have my pork bones and white sadza. Okay. Yeah, I think the same. Okay, so thank you. All right, thank you. My violence. My violence. Hello. Mama kasei. Chamuka. Munei. Tine machota, tine mabeef bone, tine nako, tine roadrunner, tine short rib, tine tsuro. Pazvinyenzi ipapapo. Ndoda neiraisi nedovi. Neraisi nedovi. Raisi dovi. Munofana kugadzira sadza rezviyo zvitera. All right. I can pay. All right. Yes. Are you in conjunction nevedora? Yes, ma'am. Vedora? Yes, ma'am. Right. Ndoda red wine. And it. Yes. All right. It's okay. Thank to you. Sit down. All right. Thank Yes. you. Bageto baita violence mama. Hari kupisa Stilleto. My violence. My violence. Never una pa mus. You're mad. Ma'am. My violence. Never una pa mus. My violence. My violence. Never una pa mus. Bageto baita violence mama. Ndichengetere utsakangu. Pane toilet. Yeah, iripo. Toilet. Iri kusaidi kunoko. All right. Right. Chengetai. Yeah, 1 2 3 ndikupona. All right. Okay. Hauna nyama yangu. Aiwa. Ndozvatoita kwamutare toratizunda. Kutoti tikarya toti sundei. Chakadaka. Koma nhangu ngori paenda. Vaenda vakadai. Vanhu ngori apa? Hakani. Hello mama. Hello. Hello. Ndadzoka zvakare. Masuspect edu ayayaka vaenda. In my prediction vanoroja mahotera vachi. Iwe just stop wazvidzwa. Uyo murume wangu ihatwadzi yake yakabva south. Chii chiri kukunetsa iwewe?
Vasvika vatotigira raisi newenyaka. Ihanzvadzi yavo vasvika. Mama. Right. Ko bhiri ndodii manje mama? Just sort yourself. Anambokutumaini wanditi. Anambokutumaini. bagendo baita vai Mama.